Homework 2.0, number 1, taken from Cambridge, June 2007, paper 1. Saka 1a iri kuti evaluate 1 over 4 plus 1 over 7. Zvatichaita panapa ndezvekudai, so tichati 1 over 4 plus 1 over 7. Then tiri kuda a common denominator. Mawanira chaita common denominator panapa ndeyekuti chango multiply madenominator tinawo. Kureva kuti 7 times 4, 7, 14, 21, 28. Saka 4 into 28 into 7, 7 times 1 is 7, plus 7 into 28 into 4, 4 times 1 into 4. Kureva kuti eventually answer yedu panapa ichava equal to 7 plus 4, 8, 9, 10, 11. So it's 11 over 28. We cannot further simplify 11 over 28, so this is going to be our final answer. Takuda kuweka B. B iri kuti 1 and 7 over 8 plus 3 over 16. Saka chatinofanira kutanga kuita kuconvert this mixed number into an improper fraction. Saka tichati 8 times 1, which is 8, then plus 7, which is 15. Saka we're 15 over 8 plus 3 over 16. This is going to be equal to, we need a common denominator because to add my fractions. But panapa manje, our common denominator hatisi kuzomultiply 8 times 16 because number yacho inobva yakurisa. So what we are going to do is, tichatsvaka the lowest common multiple ya 8 na 16. In simpler terms, tiri kuda a number such that 8 anopinda mairi asingasiye remainder, 16 anopinda zvakare mairi asingasiye remainder. Obviously, number yatiri kutsvaka ndi 16. 8 into 16 ndi 2, 2 times 15 ndi 30, plus 16 into 16 ndi 1, 1 times 3 ndi 3. Kureva kuti panapa ichava equal to 33 over 16. But hatigoni kunyora E as our final answer. The reason being, tikatarisa muquestion medu, tiri kuona kuti 1 and 7 over 8 is a mixed number. Saka tofanira convert our answer into a mixed number. Saka here we are going to have 16 into 33. We know that 16 times 2 is 32. But inopinda once with one remainder over 16. So the final answer is going to be 1 and 1 over 16. Number 2, yatorwa from Cambridge, November 2007, paper 1. Iri kuti express as a single fraction in its lowest terms. A, 3 and 5 over 9 minus 2, 2 over 3. Saka tofanira kutanga taconvert this mixed number into an improper fraction. Toita the same for this mixed number also. Saka 9 times 3, 9, 18, 27. 28, 29, 30, 31, 32. So it's 32 over 9. Taiwana kupi, 39 times 3, kawana 27, then 27 plus 5, kawana 32. 32 yacho, it's over 9. Subtracting 3 times 2, that's 6, 7, 8. So it's 8 over 3. Tiri panapa, we need a common denominator. But common denominator yedu, hatisi kuzoiwana nekumultiply ma denominators 9 times 3. Pamusana pekuti 3 inopinda muna 9. Saka tichangotora the lowest common multiple. That's 9 here. 9 into 9 ndi 1. 1 times 32, 32. Minus 3 into 93. 3 times 8, 8, 16, 24. 24. Saka panapa we are going to have, tikatende graph paper tinoweka 32 minus 24. 1 panapa. This becomes 3. Then 12 minus 4 ndi 8. Kureva iko kuti 32 minus 24, answer yedu ndi 8. Then it's 8 over 9. Saka we cannot solve it any further. Kureva kuti this is going to be our final answer. It's a single fraction. Saka tofanira kutarisa madimands equation.
Sounds expressed as a single fraction in its lowest terms. We cannot further simplify 8 over 9. We do not have a factor inopinda into both 8 and 9. So this becomes our final answer. What about B? B iri kuda kuti add 3 over 8 plus 2 and a quarter. 2 and 1 over 4 convert into an improper fraction. It becomes 4 times 2, that is 8. 8 plus 1 is 9. So it's 9 over 4. We need a common denominator. Again, tikatarisa madenominators edu, just by inspection, tichaona kuti 8 is common. So 8 into 8 into 1, 1 times 3, that's 3, plus 4 into 8 into 2, 2 times 9, 18. Tikati isusu 18 plus 3, this is 21 over 8. Do we have any factor inodivided into both 21 and 8? Hatina. In such a case, paB, mufanira kunyatsoteereresa panapa. Kunyangwe tikatarisa pakweseni pedu, tiri kuona kuti we have a mixed number. Hatifaniri kuconverta 21 over 8 into a mixed number. The reason being, question yati express as a single fraction, then zvikazonzi in lowest terms. Tikaiconverta E into a mixed number, cheta kuti isusu 8, 16, so it becomes 2, 17, 18, 19, 20, 21, and it's 5 over 8. Kuri kuti tatanyora yakadai so 2 and 5 over 8. This is not a single fraction. Saka tinenge tisina kuanza question. So take note kana question ikauya ine demands. The first demand iri kuti single fraction, then the second demand in lowest terms. Kureva kuti strictly speaking, munhu anonyora answer ish anofanirwa kuchekerwa. The correct answer is 21 over 8. Number 3 yatorwa from June 2008, paper 1, iri kuti evaluate 1 over 2 minus 3 over 7. Saka A, 1 over 2 minus 3 over 7. Tiri pano, we need a common denominator. Saka 2 na 7, hatina, clearly speaking, hatina a clear relationship yatogona kuona apa. Saka zvachangoita kumultiply madenominator acho. Kumultiply madenominator acho in a bit yekutsvaga the lowest common multiple. 2 times 7, that's 14. Saka 2 into 14 is 7. 7 times 1 is 7, minus 7 into 14 is 2. 2 times 3 is 6. Saka panapa we just have our answer clearly as 1 over 14. A yatopera. Let us go to B. B iri kuti iyo 2 and 2 over 3 multiplying 1 and 3 over 4. Saka panapa tofunga kutanga taconverta manumbers atinawo aya into improper fractions. Saka 3 times 2 is 6. 6 plus 2 is 8. So it's 8 over 3 multiplying. 4 times 1 is 4. 4 plus 3 is 7. So it's 7 over 4. Tiri pano, tichati isusu 4 into 4 is 1 and 4 into 8 is 2. Then remember tati tino multiply numerator by numerator, then denominator by denominator. Kurok panapa tichawana answer iri 2 times 7 then is 14, then 3 times 1 then is 3. But tikatarisa mukweseni medu tinoona kuti we have mixed numbers. So tikada converta E into a mixed number, it is going to be 3 into 14, 3, 6, 9, 12. Inopinda 4 times with the remainder of 2 over 3. This is going to be the final answer. But tikatarisa question ish, tinoona kuti this is a mixed number. This also is a mixed number. Kureva kuti panapa hatina choice. Answer yedu inofanirwa kuva uchi a mixed number. But tikadzokera kunoku number 2. Tiri kuona kuti sepa B panapa tatsanangura yedu kuti this will be technically wrong because of my demands equation. Maybe let us return back to number 1. Tikauya ku number 1 kunoku.
tikatarisa zvakaitika paB, panapa we have a mixed number and then panapa tine a fraction. Saka answer yedu togona kuisiya iri fraction to be correct kana kuiconverta to mixed number to be correct, because we have a mixed number and also a fraction. But kana tiri panumber 3 panapa, we do not have a choice. Kana every element, kana every term iri mukati mequestion B ine mixed numbers. Number 4 iri kuti Cambridge, November 2008, paper 1. Evaluate 3 and 1 over 5 minus 2 and 2/3. Saka it's 3 and 1 over 5 subtracting 2 and 2/3. This is going to be equal to, converting to improper fractions, 5 times 3 is 15 plus 1 becomes 16. So it's 16 over 5 minus 3 times 26 plus 2 becomes 8. So it's 8 over 3. Then we have our common denominator. Yatichawana panapa nokumultiply my denominators. 5 times 3 ndiani is 15. 5 into 15 is 3. 3 times 16 ndiani. Saka 16 times 3. Remember, this is paper 1. Wrote a padiwi calculator. Chero muchitoweka omweki, do not use the calculator. 3 times 6 ndiani. 6 to 18. That's 1. 3 times 1 is 3 plus 1 becomes 4. Kureva kuti panapa 35 into 15 3. 3 times 16 is 48. Subtracting 3 into 15 is 5. 5 times 8 is 40. Saka our final answer is going to be equal to 48 minus 14 is 8 over 15. We cannot further simplify. Hatina a factor cannot number inopinda mna 8 na 15 both, asi singasiye a remainder. So this is question number 4 for us. Question number 5, Cambridge 2009, paper 1, iri kuti express as a single fraction. Some instructions aya adzoka as a single fraction, kureva kuti panapa pasi kudiwa a mixed number. Zvazvongoreva in its lowest terms. A 8 over 9 times 3 over 4. Saka tisati taita the traditional way of numerator by numerator, denominator by denominator, totanga tatarisa diagonally kuti pane here ma relationships. Saka panapa, for example, 4 into 4 1, 4 into 8 into 2, 3 into 3 1, and 3 into 9 is 3. Then tikazoita denominator by denominator, numerator by numerator, 2 times 1 is 2 over 3 times 1 is 3. Tabva tatosvika pa final answer. What about B? B yakanzi iyo 3/4, 3 over 4 minus 2 over 3. Because panapa to subtract, what do we need? A common denominator. Our common denominator is going to be the product of our denominators. 4 times 3 is 12. Saka 4 into 12 is 3. 3 times 3 is 9. Check note, vanhu vazhinji vanoita mistake yekuti 3 times 3 is 6. It's a very common mistake. Minus 3 into 12 is 4. 4 times 2 is 8. Our answer comes squarely as 1 over 12. Because 9 minus 8, of course, is 1. Let's number 6 with particular care. Yakanzi iyo, again, it's Cambridge, June 2007, paper 1. Mungangabvunza kuti kwane makaema questions esari Cambridge. Cambridge is the mother source of ZIMSEC in most cases. ZIMSEC inotora ma questions ayo kazhinji kacho from Cambridge. That's why when we are practicing mathematics, tinoshandisa Cambridge neZIMSEC zvakare, but with a bias towards Cambridge, because we need a feel of where the questions are coming from. Number 6 yedu iri kuti, it is given that 2 over 3, 8 over D, and n over 39 are equivalent fractions. Statement iri pamusoro ishi yese.
we need to mathematize it. We need to mathematize. To mathematize convert a statement into mathematical terms. Saka tikaiverenga zvakanaka takadzikama, it is given that 2/3, 8 over d, and n over 39 are equivalent fractions. Iyo statement inoreva iyo kuti 2 over 3 is equal to 8 over d, which is also equal to n over 39. Because once they are equivalent, so that they are equal to each other. Then, question yabva yati, find the value of d and the value of n. Saka before tawana ma values aya, there's something I want you to appreciate. You should appreciate kuti kana tine situation where a is equal to b is equal to c. A are equal to b, b are equal to c. Tinogona kuderive 3 conclusions ipapapa. Our first conclusion ndeyekuti a are equal to b. This is our first conclusion. Our second conclusion ndeyekuti b are equal to c. Then our last true conclusion ndeyekuti a are equal to c. Saka zvaitika pano ndezvekuti a are equal to b. Then again b are equal to c. Then lastly a are equal to c. Sandoma relationships aratidzwa panapa. Saka chii chatichadzidza panapa chichaapply kuquestion yedu. Regai tifambe nayo. Saka zvazviri kureva manje ndezvekuti kana 2/3 are equal to 8 over d are equal to n over 39. Okay, ndafunga something. Tichadzidza kumberi inonzi sine rule. Sine rule inotaura iyo ichiti a over sine a is equal to b over sine b, which is equal to c over sine c. Those notaurwa nesine rule. Then ma conclusions atinowana panapa ndeyekuti a over sine a iri equal to b over sine b. Tinowana futi kuti b over sine b iri equal to c over sine c. Tozowana zvakare kuti a over sine a iri equal to c over sine c. Saka principle iyi ichazoapply zvayo kuma sine rules, but tichazomaita kumberi. Pari zvino let us focus on this question. Saka kana 2/3 iri equal to 8 over d yova equal zvakare to n over 39. Zvinoreva kuti 2 over 3 iri equal to 8 over d. Sando zvatinoita tatoseparata question ichi. Taseparata expression iyi. 2 over 3 is equal to 8 over d. Saka panapa manje takuda kusolva for d. D angambori equal to chi. Regai tiitire panapa. Saka tiri kuti isusu 2 over 3 iri equal to 8 over d. Tichaita edu ma equations. Tichadzidziswa kuti tinobalansa sei ma equations, tinosolva sei ma algebraic equations. Saka zvandoda kuita panapa ndoda kushandisa logic. Handisuda kushandisa ma principles ema equations. Because in this course we are not so much going to assume prior knowledge. Toda kudzidzisa ma concepts aya as raw as possible. Kuitira kuti chero munhu anenge asina kunyanya kumaster zvakanaka ma concepts eform 1 ne 2 akauya kuzoita this course anogona kutonyora form 4 akapasa. Saka logic yatinoshandisa panapa ndeyekuti kana 2 over 3 are equal to 8 over d, ngatiuye panapa tikati a over b anditi iri equal to a over b. Muchaona kuti ndiri kureve panapa. Ndiri kuti inini kana 2 over 3 are equal to 8 over d. Remember zvatamboita lesson 2.0 tademonstrata kuti if we multiply, tatonyora as a note kuti if we multiply the numerator and the denominator by the same factor, we do not change the fraction. Saka ndo zvichapply panapa. Chii chaitwa kuna 2 kuti azova 8. Saka 2 uyu kuti azova 8 amultiplywa na 4.
murikuzviona. Saka kana 2 amultiplyiwa na4 zvinoreva izvo kuti 3 anofanira kumultiplyiwa nani na4 kuti zvive equal to chi to 8 over d. Saka 2 times 4 is equal to 8. Zvoreva kuti 3 times 4 inofanira kuva equal to d. Saka d iri equal to 3 times 4 which is equal to 12. Ndo mawaniro atinoiita. Tashandisa logic. Tichaidzokera question iyi patichaita algebra. Tozoisolva tichishandisa principles of solving algebraic equations. But for now, ngatimboshandisa logic and evident that. So I want to believe kuti manzwisisa I wanna say. Ngatichiwanai n. Sa n haitifanirwi kutinetsa. N tichaishandisira method 2. Method 1 nemethod 2. Saka method 1 ndo yandokurudzira. Because method 1 inotiprotecta in case taita mistake patawana d. That is how method 1 protects us. Saka tataura isusu pamusoro panapa, maybe ndokunonyora kasamari pakona panapa. Tati kana a are equal to b are equal to c. Zvinoreva kuti a are equal to chi? To c. Saka ndozvatoda kuapply. Tokuda kuti isusu 2 over 3 are equal to n over 39. Then toda kuapply zvatamboita paya kuti chi chaitwa kuna 3 kuti azova 39 kuti tizive kuti 2 achaitwa sei kuti azova n. Saka panapa it's 2 over 3 tikazvitarisisa tichaona kuti 3 amultiplyiwa na 13. Because 3 times 13 ndi 39. 3 times 3 ndi 9, 3 times 1 ndi 3. Kureva kuti 2 anofanira kumultiplyiwa nani na 13 kuti ave equal to n. So this is equal to n over 39. Kureva kuti n should be equal to 2 times 13, which is what? 26. So ndiyo answer yatiri kuwana. And this is our method number 1. Ngatingotsokodzerei method number 2 panapa. Saka for method number 2 takuti isusu 8 over 12. Zvataita ndezvekuti i8 over d yatanyora asi tareplace d na 12. Saka ndati method 1 inotiprotecta pakuti kuri kuti taita mistake pakuwana d tinogona kuzokanganisa kuwana futi n. Saka 8 over 12 anga iri equal to chi? To n over 39. Apa tichingoti b is equal to c. Saka panapa manje tengeta kuti chi? Tengeta kuti chi chaitwa kuna 12 kuti tiwane 39. Tikatsvaga zvaitwa kuna 12 tichaona kuti 12 amultiplyiwa na 13 over 4. Yatsanangura kuti makaenda daro. Amultiplyiwa na 13 over 4. Kureva kuti pamusoro panapa chamultiply na 13 over 4. Saka this is equal to chi? To n over 39. Saka panapa takuti isusu n is equal to 8 times 13 over 4. Then 4 into 4 ndi 1, 4 into 8 ndi 2, and of course 2 times 13 ndi 26 yatambowana pamusoro. Saka ndaziva sei kuti 12 amultiplyiwa na 13 over 4 kuti tiwane 39. Maziro andazviita inhau yerelationship inowanikwa pakati pezvinhu. Tarisai muone. Zviri kuitika pano ndezvekuti tikati isusu 4 over 2, of course it's equal to 2. Handika? Saka remember kuti tati iyi inenge ichinzi chi? Dividend. Ishi ichinzi divisor. Then iyi answer ichinzi quotient. Alright. Mukazvitarisisa muchaona kuti tikamultiplya divisor neanswer quotient, tikamultiplya panapa tinonowana 4 uchu. Saka 2 times 2, 2 ishi iri kudivida, multiplying ne 2 ishi inova answer zvinotipa 4. Chero tikatora manhamba api, chero tikati 8 over 4, toziva kuti is equal to 2. 4 times 2 ndi 8. Chero tikati isusu chero tikati for example
ngatiti 3/6 toziva kuti is equal to half. Chero tikati 6 times half inongotipa 3. Sando relationship iripo panapa kuti toda kuziva isusu takudzoka panapa. Toda kuziva kuti curve uyu aitwa sei kuti tiwanani 39. Zvatinongoita tichangoti 39 dividing curve ndiko kwatipa 13/4. Saka you do not have to worry much. There is a similar method yekualgebra yekuti tisolve apa, but reason yandaregera kuitaura inhau yekuti ndakamirira kuzoita nemi topic yealgebra then tozodzoka kuquestion ishi. Saka tichiri paquestion iyi tinogona kuprova hedu answer yedu. Saka iwe muexam hauprove nzokoti uzviitira parafu paper. You are not supposed to prove your answers unless iri question inotoda kuti uprove. Kuprova tinozviita because we are still learning. This is the learning curve. Saka kuprova kwedu hakutinetsi. Zvatichangoita ndeizvi. Tichangoti 2/3 8/d na n/39 handiti. Saka it's 2/3 2/3 tatiri equal to 8/d 8/d yova equal to chi n/39. Saka d tawana ari an, d tawana 12. Saka tiri kuti isusu 2/3 iri equal to 8/12 yozova equal to n tawana 26 26/39. Saka mubvunzo wedu wawi kuti is this statement true? Statement iri rikangova true tanaka. Saka panapa tikaisa 4 munomu 4 into 8 ndi 2 then 4 into 12 ndi 3. Saka 2/3 yava equal to 2/3 patonaka kapa. Okay. Then munomu tina 26 tobva taita 39. Tikaisa 13 into 26 ndi 2. Kati 13 times 2 chaona 26. 13 into 39 ndi 3. Saka yadzoka iri 2/3 is equal to 2/3 is equal to 2/3. Saka proved. Zvatoita. Aya ndiwo ma-solutions, suggested solutions ehomework 2.0. Thank you for attending this lesson.